Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nomwe mumwedzi uno wachiwabvu. Ipapa tikatanda munhau dzanyasi mugwagwa yedu yaita kuramba ichipedza vanhu mhanduwe kuita kumwa ropa rwevanhu kugutaba hwendo huno zvaitikira mukwekwe pahwizi hwose bakwe pakaita kunyangariwa mhanduwe kwai vanhu vanoita 12 wapfa kupfira pabodzipo mhanduwe zvakaita kuoma tikuti mweya yawo izorore murugare. Ipapa kwai tsaona yaitika pano gonyeti ropeturu papaita kamotika komushikashika poita no T35 pakaita kunyangariwa kani mhanduwe zvezvino bai zvikoita itu svino vanoshaira dzimotika nekuti pakanyangaritsa. Jobho Sikara agoreketa kuti anobhukura cheri chaburika mwedzi uri kuteera zuva rochimakumi mairi nomwe 27 June pachirungu. Kwai rakatenziwa kuti Footprints in the Chains, the life of Job Sikara. Elkam rekaiti goringa kuona kuti zvii zvinenge zvichireketeka zvirimo mubhukumo zvaagoreketa nezvazvo kunyanya iyo nyaya yopaanga akasungiwa pai. Rekaiti goona peno achazoreketa kuti inzwi raMandera akariboyepi paanga ari mujere. Tinenge tichikunyepai zvimwe. ZRP mapurisa wagoreketayo kuti taakuda kusunga vanhu manje kusunga vanhu chaizvo zvizvino nokutoti kureketa kuno taakutsvaka kundege kwamakamera madrone pachirungu. Mhanduwe kwai kanenge ndori mudenga kachimema kuti mbane ari kupfuura rakatsvuka mbane azodini hede rikaitioni ipapa kuti vanozvipedza seri. Tinenge tichiramba zvedu tichiringa kuti vari kuzvikona cherezvo vari kureketazvo kana kuti zvinenge zviri kuda kubata isu ana tabwa wasvino vano mazita wasingabatiwe bamu. Christopher Mutsvangwa agotoburika achireketa kuti vanogoreka yofungidzira kuti masoja achabisa munangarwa nokuti Mugabe akabisiwa nemasoja nokuti akanga kuda kusunga masoja makuru. Kwai izvozvi zvichaitika baizvozvo saka agoreka yenyu kufarira muchifungidzira kuti masoja achabisa munangarwa. Idi zvakaita kunyangariwa izvi ZANU-PF noZimbabwe zvaakutoda yawe kuti varambe vachindopindira vachiita madira aJoji hawo iyo yawe tinoziva kuti ndiwo mukuru wane simba rese. Masoja novamwe vakuru vari kuita kufara nyasi kwabisiwa wabiyawo vanosvika 4 kubva pazvirango zvoupfumi zvanga vakaisiwa noBritain. Owen Mudhancuve, Isaac Moyo, Godwin Matanga, pokare naiye Anze Musanyatwe vari kuita kufara mhanduwe kuti taburitsiwa waakukonawo kuenda Britain novamwe kana vachida kuenda hawo. Ipapa Zimbabwe Defence Industries ndo yega niyasara tikaitione mhanduwe kuti zvii zvinenge zvichireketeka zvinenge zvichiitika toramba takaringa tichikunyepai. Chatonetsa kutoti iyo Britain iribe kuzoreketa zvisvino kuti sei yavabisa ivava. Rekai tirambe zvedu takaringa tinenge tichikunyepai. Crispin Mugowa muridzi weValentina Investments agoendesiwa kudare naJR Goddard nonyaya yokuti kambani yaJR Goddard yagoenda ikanhadzira nzvimbo dzokuwaka dzodzimba dzinosvika 242 kubulawayo kumuganwini asi waribe kubhadhawa mari yawo inoita 450 zviuru $450,000 pachirungu kubva gore ra2023 chairo. Idiyo zano unoija nomuseredzero rikaitione kuti inoita sei ipapa toramba takazviringa. Vanhu vanorima donje munyika vari kuhwadziwa fani wagotokumbira kuti vakomana tichengeteredzeyo nokuti mitengo yacho iri kuramba ichindogwa hwii kurambawo ichisimuka apa zvimwe zvinhu zvese zvinenge zviri kusimuka tikaiti kuona kuti vachaita sei zvinenge zvichitekaira sei tinenge tichizokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika ipapo. Tanyara Fani mumwe yedu kuSouth Africa kuku anonzi tiritese chimugwanda mhanduwe vava vakabatiwa pazambuko vachibva kuBotswana waino mafuta aye epidem asingadiwe aye
wakomana kwaiya anosvika zviuru 40 ano 440 anodibodzi 44,941 pachirungu. Ipapa wakafitira kubva wapfikirwa kukochekewa chaiko chaiko mujere macho zvokuti idihwi rekai tione kuti zvichasvika papi. Kwaiva ngonyepa kuti aiwa rori ribe chinhu iro rakazara haro bva rabatiwa watsano wawa idihwi. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Vanhu vanoda pakutetekera asi tichiwanyepa kuti imi kuzivai kuti kamubairo wezvese zvaunoita paribe chinoramba chakawanda mhanduwe. Kana wambobudirira kairi kechitatu unogona kubatiwa. Eokamu. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Kambani yeAfrican Sun inenge iri kuita kugwadamisiwa chaiko kawerevere ipapa nokutoti kureketa kuno waakutengesapo kare imba yavo yavanoitira warendo Karibi Bay kuKaribaku. Pariba ari kuziva kuti chii chiri kunyatsakuitika nokutoti wakabva kaakutengesa munomutapa apawo Great Zimbabwe apayo kuBeit Bridge apo kare zvese waari kundotengesa usaya kuti kohoko chii chiri kunyatsakuitika. Wada kuchinja chere waakugwa chere zviri kutekaira sei. Rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinenge zvichienda nopapi. Peno ndokugwa kwacho heno. Rekai tinoramba tichikunyepai mabuja kana zviri zvo zviri kuitika. Chigwida chacho tinenge tichida kuchiziva. Waribe kutinyepa kuti chigwida cho chii chiri kuita kuti wagwe kudari. Rekai tigoramba takaringa hedu tinenge tichikunyepai. Makwirire anoita zvinhu munyika kureketa kuno pagore nopagore kwaiasvika pazvikamu 2 pamazigi. Ipapa pamwedzi nopamwedzi kwai kadimbu kabodzi kubva muzana. Kana iri mari yekuAmerika kwai pagore nopagore zvinhu zviri kukwira anozvikamu 13 nopfumbamwe 13.9% pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinoramba zvakadandocherei kana kuti zvinodini. Wakomana idi urombo hwakaita kunyangariwa. Kwaina mashare munhu mumwe anomari ndiye mukuru. Ndozvaakiitika zvatiri kuona ipapa. Mungafunge imimi kuti Fred Majarima kapfupi agoti baba kuna wikinero. Apa ari kuita kugwadama nokunanzva tsoka kuti kwaende kutsvakawo imwe motika yamakandipa ndakaita tsaona kuno ndichaziva kuti ndoita sei. Mhanduwe idihwi agoti kwai mhepo dzokumba kwedu dzakasimuka dzikaita kuti motika yangu iparare. Nayawe zvinoita kuhwadza. Rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvinoenda nopapi. Kuti achapuwa chere heno ticharamba takaringa asi nhamo dai yareka kudando wakomana zvinoita kurwadza izvi. Wakomana wamaWarriors wachatamba mutambo yokosafa kubva zuva rochina kusvikira zuva rochiguminoshanu mwedzi uri kuteerayu. Aiwa havabuditsiwa mazita yavo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei kuti vanenge vachizvikona chere tinenge tichikunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika. Apawo ipapa Michael agotobuditsaka mazita wakomana vachaenda kutamba naye mutambo kuMorocco kunenge kuchitambiwa mutambo yosahwira noBurkina Faso noNiger mwedzi uri kuteera ipo kare. Rekai tigoona kuti vanenge vachizviita sei zvinenge zvichitekaira sei. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvedu. Apawo zifa yagototi sarudzo dzokuPSL dzaakufanira kuitiwa zuva rochi25 mwedzi wakakunguru. Rekai tione kuti wachakunguruka cherewo kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge tichikuzokunyepai. Tikaringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Vanhu vari kuhwadziwa fani pari kuburika zvakazara kuti zvii zvakaitika nomuchena murimi agenda kokuya wakomana kuita kukuya hachiwapwere watatu vari kuzvitekairira kuenda kuchikoro kwakuita kuwakuya mhanduwe nomotika yache wese wari watatu kuparadza kuuraya wese. Uyu idihwi atoita utanana asi ari muSouth Africa hache daari dzimwe nyika dzomuAfrica aipagara sei ipapo. Aiwa raidoka agwa uyu raidoka agwa. Rekai tindoti mweya wapfana izorore murugare. Ava wanakira kuti wapwereka vanobva vandoendesiwa kuna yawe kudenga kuku
wanoita bazvo kuzomirira kutongiwa zvavanhu vakuru zveduzvi. Rekai titi ipapo zvakaita kuoma chaizvo. Vaberekiwo dai wawaniwa nyashana yawe. Mapurisa muSouth Africa agoti tiri kutsvaka munhu anozviti John akaita kuponda mumwe mubvana, akandomutora auri bodzi nochidimbu, akatopedza naye kwakutomuponda. Osaya kuti kohoko naye wakomana chii chamboitika. Iwo wabvanawo achinyanya kubva wandoti kundoona munhu padande mutande achibva aenda kundoti ndakuda, wabva watoti hambai toojamari. Eokam. Gongwarirai mabuja, gongwarirai. Izvi zvakaita kunyangariwa izvi. Pasi paita kunyangaritsa manduwe. Mwoyo yaSatani wawanda, kuramba wachiita washoma. Apawo kuSouth Africa kuri kuburika kuti kwai kuno mumwe anonzi Farad Huma ari kuda kuti kwai ndiite huma yobato inonzi Islamic State of Africa. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Apa iye huma yu ari munhu ari pasi pozvirango zvoupfumi noAmerica. Unobva watoona kuti pakanyangara. IEC itori nobasa kuti irambe ipapa, heno kuti wachazvikona chire zvokurambazvo. Ticharamba tichiringa kuti inenge ichipedziwa yakaita sei. Namibia wagofadza wazhinji wachiita kurangarira kugwarashiwa kwagoita vabereki wavo makore okare nomaJerimani. Tatafara nazvo izvi, tamirira kuti maJerimani abhadhare mari, kubhadhara mari dzoupenzi, reparations pachirungu. Rekai tigoona kuti izvi zvichasvika kupi. Ghana wakomana yaita kuvhura hombe mhanduwe, wavhara muzinda wavo kuAmerica. Pai kwakapinda basa vanhu vekuAmerica, wakabva waenda koita kutamba nodande mutande hurumende yeGhana. Vanhu vanga vari kutsvaka wese kuti watsvake mapepa okuenda kuGhana, wanga wari kuendesiwa kune imwe nzvimbo, wobhadhara mari. Ghana yozopiwa hayo kamari kayo, asi avo vanhu vanenge vaisiwa mari pamusoro. Apa kwai zvaitika makore 5 mandiwe pari bazvibata. Wakomana pakaita kunyangara. Wabva wandoti munhu wese ibvai, wapfika wese. Osaya kuti chii chaizvo chichaitika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera kupima. Apawo wanoringa nezvowapoteri United Nations High Commission for Refugees, ipapa wagopfika hofisi yavo kwaangura, wakati iwo zvakuhwadza tiribe mari, tasaya mari. Rekai tione kuti zvichaperera papi, wachaikona chere kuzoivhura pokare kana kuti ndokutopera kwazvo. China yanzi yapa hurumende yeChad nhandare yokutambira bhora inopinda vanhu zviuru 30,000 seat stadium pachirungu mahara. Zvatakaitiwa paramende zviya zvaitirwawo Chad kunhandare. Rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi. Apa pokupedzesera kureketa kuno, vanhu vari kuita kukubana konzero kokutsvaka kuti mbana achavhotewa zvakanyanya, mbana achaita kuti wazhinji wade kumuvhotera pakutsvaka mutungamiri weAfrican Development Bank ari kuteera. Adesina ari kusiya basa kama kuno yano. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Svondo rino ndipo wari kuenda kovhota. Rekai tione kuti chii chinenge chichiitika ikoko Ivory Coast. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe mabuja zvinenge zvaitika kwaanyasi. Togumira pano, ndini wenyu mhanduwe wonhau.